kwemazuva matatu zvasina basa nekumuka. Rima rakanga ranyanya, mabasa erima chete ndoakanga akuitika. Zvamunoita muri baba namai kwadoka vana varara, madzima magetsi muri mubedroom menyu ndochekupedzisira chamunoita kana makuda kupedza zuva hanti? Kuti muwane kurara zvenyu, dzimwe nguva momborara momukazve motamba mutambo morara futi. Ndozvamunoita. Uyu mutambo mama kutongotamba nguva dzose. 3 days dzakakwana non stop. Munangwarira ka kuti nyange uri mukadzi nemurume hazvirevi kuti bonde rose rakanaka kwete. Panokwanisa kunge pane chivi pabonde ramunenge muchiita ipapo. Unokwanisa kunge utori muchivi imi muri mukadzi nemurume makachata pamberi pechita, pamberi pamufundisi, makapfekedzana zvindori. Vanhu vakatarira vachipururudza vari mukereke makasaina magwaro aya aya amachaputa aya asi muri muchivi. Zvagoitika seiko kuti tava muchivi isusu takachata? Ehe munopinda muchivi nyangwe makaroorana munokwanisa kugara mese muri muchivi. Urikuzvinzwa? Zvinoitika asi haiziyo nguva yekuti ndizvitaure pamusoro pazvo nekuti chidzidzo chakakura ichocho. Asi unofunga vamwe makatombochinzwa kare kana maitarira zvirongwa zvangu. Mazuva matatu. Zvikanzi havana kuonana uye hapana mumwe wakasimuka paakanga agere mazuva matatu. Murikuzvinzwa? Havana kuonana uyezve hapana akasimuka paakanga agere mazuva matatu. Zvinobvunza mazuva matatu sei? Zvikanzi kusvikira chiedza chichizounzwa ndozvinoda kutaurwa apa. Ya nokuti makutomhanya kunofunga kuti ah kumuka kwaJesu. Zvikanzi vakanga vakaita kunge vari muguva vakafa. Ndozvamamhanya kunofunga ka? Zvikanzi saJesu wakanga uchazova mukati mechi mukati meguva kwemazuva matatu achizomuka. Ndozvinzwa kunzi rima rakavapo nekuti chiedza chakanga chisipo ka Jesu akanga akafa. Rima rakavapo panyika. Ehe zvinobvumidzwa izvozvo nekuti chiedza chakanga chisipo zvinonzwisisika. Kana makafunga nemutoo iwo. Asi tamboti Mozisi ndiye akapuwa simba rekuita sei rekuvhara mvura inobva kudenga kuimisa kuti hainganaye. Muri kunzwa? Naizvozvo kana mvura inochuruka ichibva kudenga iya iya, kana yamiswa, chii chichaitika? Mungadyara zvenyu zviyo asi hazvingaite sei? Hazvingakuri. Muri kuzvinzwa? Hazvingakuri nekuti hapana mvura. Zvikanzi mafuta haangawanike. Muri kuzvinzwa? Bhari haingaite sei? Haichawanika. Matoziva kwandananga kuna Joel. Joel wekutanga, I think kuma verse 4, 5, 6. Kusara kwekunge anovhura mvura kuti itange kunaya zvakare asvika. Ndovanhu pavachazotanga kunzwisisa kuti ooh Satani anga atorova ten not. Muri kuzvinzwa? Kuti muri kugara muchifunga kuti muri mukereke, muri pai, muri kuenda kuchechi, muri kuita zvose zvamunoita. Asi Satani akakurovai ten not kudhara. Hapana chamuri kuita. Nyangwe makaenda kuchechi hamunzwe shoko raMwari, harina zvarinoreva kwamuri. Mungaimba, mungaungudze muri muchechi muya muya, muchichema muchiita sei, asi hazvibatsiri nekuti muri imomo makangobuda chete, muchingobuda chete padhoo rechechi kudai, madzokera kumapurani enyu aya. Kana wabva kumba uchiti haa ndoda kuwana nguva yekuti ndingobva pana baba ava. Ndichaenda kuchechi ndonokurumidza kubuda ndozosangana nechikomba changu. Tozofara zvedu nana Faraya. Ndozvinzwa. Tozofarirana zvedu. Nanani? Nana Chinzira. Ngirozi dzerima. Unenge wakatozviplana chivi chako wakatochiplana kudhara. Kuti nhasi haa tangopedza chechi ndichanosangana nevaroyi vaya tonodiscussa nevaroyi kuti toita sei. Abi angu ava kuti tikuenda tichinonofletsa tiri papiko nhasi. Kamwana kaya kataivavarira kaya kakafa saka toda kunokafletsa. Wanga watozvironga kudhara. Shoko rose raparidzwa muchechi kuti ibvai pauroyi, musaenda kunotora zven'anga, musadya vanhu, musaroya vanhu, musaita hupombwe, kudzai baba namai, kudzai Mwari nokumuda, musanyengerana, musaita ruchiva, musaba. Zvose izvozvo zvinenge zvichirambwa pamanga muchiita muchiparidzirwa. Hazvina kana pazvambotsika. Hazvina kana chazvasandura mukati memwoyo. Kungopera kwechechi kwakutongonozadzisa zvinhu zviya zvekusarurama. Ndizvo zvinenge zviripo. Kana vafundisi vanenge vachitokuparidzirai, kana kwavharwa kudenga, vangangobata mabhaibheri vakaverenga, vakaparidza. Makaimba nokuimba nokuita zvairira rokuimba. Asi hakuna kana ivo vanenge vachitaura shoko iroro haringavasanduri. Vanenge vachingotaurawo zvavo. Zvakatopfuura izvi makutobatana makutoenda kuuroyi hwenyu navo. Makutoenda kuupombwe hwenyu navo. Makutoita zvose zvinonyangadza Mwari zvaasingabvumi. Nekuti mvura dzakavharwa dzedenga naMozisi, wakatambanudzira ruoko rwake akadzivhara. Kana zvinobatsirei kuti tipe vanhu avo mitemo vasingaiiti? Ndokutanga uchiti wakatadza so kutanga kumboti Mwari ndiregerere ndiregerere. Asi kana wakazoita kechitu ah zvatova musystem hazvina basa. Watova mugariro hanti? Kekutanga apa wazviita apa wafila guilty. Nyangwe zvako mwoyo wako wakanga uchida kuzviita chaizvo chaizvo, wafila guilty. Wakanganisira Mwari. Wombogara kana kuti 2 months, 3 months usingade kuona chikomba chako ichocho. Kana mukadzi wemunhu iyeye uchiti ah takakanganisa paya takakanganisa. Asi kamwoyo kaya kanenge kachingodzoka kuti ah dai wamuona futi. Hauna kunyatsopedzerana naye chaizvo chaizvo. Mangodya muchingoita zvefasta fasta pa. Nyatsopindai full time zvekuti kana kudzokera kumba kwake haadzokeri anozodzokera kana ramangwana chero. Chingotsvagai excuse yekuti mungokwanisa kuzviita. Ende chinonakidza ndechekuti Satani anoita kuti zvinakidze. Urikuzvinzwa? Asi kana uri muna Mwari, Mwari anoita kuti zvinhu zvomumba mako zvinakidze. Uchiziva pekutanga nepekugumira futi. Zvinokunakidzai zvakadaro. Hazvina basa kuti mukuita 2 seconds. Hazvina basa kuti mukuita 10 minutes. Hazvina basa kuti muri mishina mihombe munodhonza kana hour non-stop. Mwari anoita kuti zvikunakidzei muchiguta muri satisfied. Muchipa kutenda kuna Mwari futi. Musingapfuurikidzi. Kuti Mwari haadi vanhu vanopfurikidzira ka kuti vazomutadzira. Zvirima Satani anoita kuti ungoramba uchinzwa kuda. Chauri kuda chaicho hapana. But anenge achikutaura kuti haa unofanira kunodzokorodza. Unodzokorodza unodzokorodza hausati wanyatsokwana chaizvo chaizvo. Ende haumbofa wakakwana. Kusvikira aona kuti haa maora manje. Izvi zvapinda muropa izvi. Saka haa kana kupatsanura vapatsanurei vachangoramba vachiita izvi vachanotsvaga vamwe vekuita navo. Ende zvishuwa unobva ipapo wotonotsvaga mumwe wekuita naye zvinhu izvozvo. Zvakutoita kunge zvinhu zvitsva. Huori hwatoenderera mberi. Kwamazuva matatu rima rakavapo kusvikira razonzi aiwa rima ngaribviswe. Zvikanzi vaIsraeri vanga vakaita sei? Vanga vane chiedza nguva yose. Imi muri murima iva vane chiedza. Of course zvinonzwisisika kuti kana munhu anenge ari kuJapan dzimwe nguva nemunhu anenge ari kuNew York eya mumwe anenge paanorara mumwe anenge akamuka kana kuti munhu anenge ari muLondon muya muya nemunhu ari kuJapan zvinenge zvakasiyana. Mumwe paakarara mumwe akamuka, mumwe paakamuka mumwe akarara. Zvinonzwisisika. Asi handizvo zvatiri kutaura. Zvikanzi ava vakanga vakungogara vamurima chete. Vamwe vachimuka nekuenda kunorara, vachimuka nekuenda kunovata. Kumuka vachiswera zuva ravo vachibata mabasa avo akanaka echiedza. Voenda kunovata zvavo usiku kana vasvika. Imi mungori murima chete. Hakuna chimwe chamuchakwanisa kuita kusara kwamabasa erima. Hakuna kana chakanaka chamuchaita. Nyangwe muchifunga kuti muri kuita chakanaka hachisi kuonekwa naMwari. Nekuti Mwari akatofuratira kudaro. Kana iye Satani haachatombokunyanyo kunetsai. Anoziva kuti hapana chamuri kuzviitira. Muri kuzviona? Mungwarire kupinda pa nguva dzakadaro dzerima rakadaro. Mungangochema pamunoenda kumuchechi kwenyu kahwana waka mungangochema nekuungudza nekuti but zvinongoperera ipapa hapana aona. Rima rinoda kubviswa and sometimes kuti rima riliftwe unoziva zvakafanana nemunhu ari pamasanctions. Kana munhu ari pamasanctions anenge achitraya kuita engage vanhu vakamuitira masanctions aya. Asi nyangwe achiramba achienda achiita sei, havaite sei, havalifte masanctions iwayo. Kunopera makore, gore rekutanga rinopera, gore repiri rinopera, gore retatu rinopera, gore reina rinopera, gore reshanu rinopera. Motodzokera futi pamaelections. Ha, ko vanhu vacho vakaita seiko? Havationewo here? Dzimwe nguva ndozvinoita Mwari futi. Ava vari kuita nemwoyo yavo yakaipa, vari kutadza kulifta masanctions. Asi Mwari anombofuratira, hazvina zvazvinobatsira. Nekuti paakambonditi ah, ndiregerere ndiregerere pai pai, aita akati eka ndakafunga kuti anzwisisa haachadzokorodzi, ndikamuregerera. Ndamuregera kudaro kwakunoti mbotyo muchivi chimwe chete ichocho. Kwakutoita zvake zvekundisvotesa murinzwa pfungwa dzaMwari. Zvikanzi aita zvekundisvotesa. I think makaenda kuna Jeremiah 10 ndokwanotaura kudaro. Achakupai mavhesi acho. Because apa ingori introduction yerima ndinotaura. Vari muchiedza vari muchiedza vanenge vachifara vari muchiedza imi muri murima renyu. Muchinyengerana muchifunga kuti muri parufaro makabatwa ne kwakuzoti ava manheru vari muchiedza vachiramba zvavo vachiita zvavo zvechiedza imi makufunga kuvaroya makuvateva ko zvavakakusiyai muchiita zvinhu zverima izvo zvoupombwe nokuda kuba makutoda kunobira vaya muchiedza Muri kuona nyaya yaFarao kwairi kuenda? Zvikanzi anga akutoomesa mwoyo. Takakusiyai kuti muite zvinhu zvenyu izvi zvesvina izvi. Asi takusiya kudaro makudzoka makuda kutiroya isusu. Ko makanzi musununguke ka muite zvinhu kuside kwenyu musingakanganiswe nevanoda chiedza. Makaita nehungwaru hwenyu pfuma makatora tikakushandirai. Isu takagara zvedu kuchiedza tingone tuduku twatinatwo. Makudzoka pindikiti usiku takarara kutotishedza kuti muwane kuita huroyi hwenyu nehubi hwenyu muchishandisa zvamakawana kun'anga dzenyu izvo zvehuroyi hwenyu. Zvikanzi vaIsraeri vakatoomeserwa naFarao. Zvikanzi pano vada kunamata Mwari kushaiwa basa regedza tinyatsovaomesera. Izvi zvinoita kuti kana iwe uri muchiedza unokwanisa kuvengwa nevanhu vari murima. Unovengerwa mahara nekuti iwe hausi kuita upombwe hwavari kuita. Ivo ndivari kunakirwa neupombwe hwacho. Iwe hausi kuba, uri kungodyawo tuduku twauna kutozo twauri kungonhongerera tunenge twadonhedzwa nematiraka anenge achipfuura aya munzira. Wonhonga zvako tuzvibage one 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 wonodzura nokukuya woita sei woita hupfu hwako wodya sadza rako. Ivo voda kuuya pamusoro pacho kuda kukubira izvozvo zvauri kudya izvozvo nezvimwe zvawanga uchazowana nokuda kwemabasa ako akanaka. Ivo vari kuponda hmm? Vanenge vakutoda kupondawo newe futi zvekuti vapondane pachavo hazvisi kuvagutsa. Iwe usina mhaka navo vari kuda kukuponda futi. Vakutorera zvose wati oh torai zvenyu vakuda kukuponda pamusoro pacho.